Drewmas Media, taking you to another level. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndofunga munotondera paya zuro uno takanga tiri kwamurehwaka uko kuna gogo vakaroverwa, kune muroora kwete gogo, muroora akaroverwa chipikiri mumusoro vaenda kunoroya, zvakazosvikira kuita kuti ange achifa. Nhasi tiri munzvimbo yeRushinga, Mashonan Central Province. Apo tafambira nhauka yemwana wechikoro akarumirwa muklasi aenda kunodzidza kusvikira ashaya. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kazuva ichera. Yes, shumbu njani. Ndiri right angu, uri sei utano wenyu? Hamnangi right kakulu. Mundofunga manzwa nekufamba. Up and down globetrotter. Muli Zimbabwe libingelela sesihlangane futhi njalo lingathemba lapha endlane lani khona lingabaphilile impilo zenu sikhamba kahle. Ibizo lami mina nginguChiera. Sesibuyile njalo njengoba ade silithembisile ukuqaliseni ukuthi silithembisile ku video edlulileyo ukuthi sizabuya phela eRushinga. Lapha eRushinga sibuye khona umntwana olunywe inyoka eseklasini bevela kuma sports befika phela sebetshintsha sebelungiselela ukuthi bebuyele ngapi ezindlini. So uthe fika lapha asikwazi ukuthi kuyinokwenzakaleyo. Lizathi phela sinike abafundi bakhe labadefunda labo sinike labakhulu besikolo sona lesi besitshela ukuthi kuyinokwathatha indawo umntwana elunywe inyoka efe ngalelo langa. Naizvo sekutaura kuri kuita Chiera kachedza kutaura nevakuru vechikoro SDC sezvo muchiziva kuti mutemo hautitendere kutaura naheadmaster. Uyezve tichataura nevana vamwe vake vaaidzidza navo tinzwe kuti chii chakanyatsotora nzvimbo. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Kwaswai muri yeZimbabwe, ini ndinonzi Davis Makiwa, ndiri SDC chairperson weParushinga High School. Ndinoda kungoti nditaure zvishoma maringe nenyaya yakadika pachikoro chedu yokurumwa kwemwanasikana ari kuita form 6 Nenyoka. Chiitiko ichi chakakatyamadza munhu wese ari muno munyika yeZimbabwe kusanganisira vagari vemuRushinga district nesuwo sevabereki. Nemusi wechina kuma
nguva dzekuma4 vana vakuda kunopedza chikoro. Vana vakanga vaenda kumasports kuground sezvo ranga riri zuva remasports. Saka vari ikoko vadismisswa, musikana uyu neshamwari yake vakatanga kufamba kuuya kudzoka kumaklasi, ndo vanga vari pamberi. Vakangosvika kupinda muklasi mavagara vanodzidzira senguva dzose, asi hapana chavakaona. Panguva yakazoti vamwe vana vasvika vakupinda muklasi, ndo panonzi mwana uyu akavhunduka. Pakutarisa kwaakaita akatoona paine nyoka, asi nyoka iyi inonzi yakatanga kuonekwa nomumwe vanga ainaye panext seat yake yanga akagara. Saka zvadari izvo vana vakaita chipatapata kumhanya buda panze vachitisa vachiti nyoka, vachidanidzira kuti nyoka iyo. Varairidzi vanga vasiri pedyo panguva iyoyo, vanga vasiri mumaklasi asi vanga vari zvavo pachikoro. Pavakanzwa noise ichiitika, varairidzi vakazomhanya ndokunosangana nomwana uyu akutobuda ropa pachitya pagumba achitaura kuti ndarumwa nenyoka. Vamwe vana vanga vari muklasi umu vanoti vakabva vatanga kurwisana nenyoka iye kusvika vazoiuraya. Chiripo chiko pakatanga kuonekwa ropa iri panga paine mota pachikoro yomumwe murairidzi. Vakabva ngokandwa mumota vakamhanyira kuchipatara chiri pedyo choRushinga clinic. Vasvika ikoko zvinonzi ana mukoti vakamhanya kuita zvavanokwanisa kuti vaedze kubatsira mwana uyu. Vakabva vazofonera mubereki wemwana anga ari kuchimanda kuti ndo zvaitika kunoko, pamwe chete noambulance kubva pachimanda hospital. Zvinenge zvakatora nguva ingangoita kuma 20 minutes kuti mubereki asvike paRushinga clinic kuti azoona mwana wake anga arumwa nenyoka uyu. Asi kusvika kwaakaita hazvina kutora nguva, vakabva vangopinda muambulance vobva vamhanya kuchimanda hospital. Vaenda kuchimanda ikoko zvinonzi musikana anenge anga kutobuda furo mumukanwa nomunhu vachiri munzira kuenda kuchipatara. Saka vasvika kuchipatara ikoko zvinonzi hapana batsiro hombe ikazoitika kwaari sezvo musikana anga atofa. Isu takazofonerwawo kuno naheadmaster, vakazouya kumba kwangu vachizondiudza kuti chairperson ndo zvazoitika kumwana uyoyo, nokuti patikanga tamboudzwa kunzi mwana arumwa nenyoka kuma4 kwacho, takabva tangoya tichimhanya kuno kuchikoro kuti tinoona kuti arumirwa pai. Saka takasvika kunoona arumirwa muklasi matiri kutaura imomo, maamuri muclassroom. Saka takambofungidzira kuti zvichida pamwe pano mwena here ungadaro wanga ukahwanda nyoka, asi hatina kuona mwena, uye zvimanga musina kana zvimwe ngwenjere zvataifungidzira kuti zvichida pangangodaro paine panga pakahwanda nyoka. Saka chiitiko ichi hachina kutora nguva yakareba, ndingati kubva pazvakaitika kuzosvika isusu tizonzwa kuti mwana ashaya zvinenge zvakangoita 2 hours nemaminutes kana ndisingakanganisi, kuti kuchimanda ikoko hana rubatsiro rwakasvika kunowana. Munguva iyo vakoti vaimhanya ndo paakabva ngonzi mwana ashaya. Tichitarisa nhau dzenyoka muarea, tisingatarise chikoro, tichitarisa hedu mudunhu, tingati kune vanhu vanosimbogara vachirumwa nenyoka here? Tichitarisa hedu mudunhu redu roRushinga hongu apo nepapo vanhu vanosimborumawo zvavo, asi kwete zviri so frequent zvokuti padhuze. Unongonzwa kunzi kwakati kwarumwa munhu nenyoka, kwakati kwarumwa munhu nenyoka, sezvo iri nguva, especially kana iri nguva ino yokunaya kwemvura, tinoziva kuti nyoka dzinowanzo kufamba, asi dzinoruma vanhu dzatikutora nezvadzidzi kazhinji dzinenge dzatoruma vanhu kana kuti aedza usiku kana kuti mumba toyapindawo asingaone, kwete zvokungotiwo pachena. Asi tinoona zvakare hongu nyoka dziriko, but kazhinji kacho pachivanhu vamwe vanopedzisa kuti aroyiwa, inogona kunge iri nyoka yange iri ngori maziso avo, but chiri chivanhu chinenge chaitika. Pamarumirwo akaitika mwana, tingati ari suspicious here kuti chinogona kunge chiri chivanhu kana kuti makangoionawo seaccident inongoitika? Isu secommunity sevagariri tinongoti incident ikangoitikawo, nokuti kutaurwa kwazvinoitwa kana tisingakanganisi, panonzi musi wacho iwoyo kana panguva idzodzo dzakazoti paitike chiitike ichi,
panonzi pakaonekwa nyoka here yakadarika apa parodhi pana patara yakananga uku nemota yemapurisa. Saka havana kuzoziva kuti panapa yakapinda nopagedhi here ichibva yakuzongoenda uku kana kuti yakazofamba sei, nekuti nyoka ipa yakaurayiwa vanga vakutaura vachiti inenge ndiyo nyoka yatoona ichikrosa rodhi yakananga nekusaidi kuchikoro. Saka hatichaziva manje kuti ndiyo here kana kuti hamenowo zvinenge zvaitika. Asi pachivanhu chedu sezvinhu zvagara zvisingasingoitiki nokuti that's the first incident yekuitika pano pachikoro yokuruma kwemwana nenyoka panguva dzakadaro, ende pari pachikoro pokuti kana tikapatarisa hapana mahuswa yatingatarisire kuti ingadai yabudawo mahuswa. Vanhu vanozongopedzisira takungofungidzirana pachivanhu kwagara kuripo. Even kana kudzimba kumunhu akangofawo chero nechimwe chirwere vanhu tinopedzisira takungoti asi pamusekuru wake vakazenge vakadai vakasenga. Vanhu vanenge vakungotaura nemaonero akasiyana siyana. Tiri papo mati nyoka iyi yakamuruma pachidya. Nguva dzakawanda munhu akarumwa nenyoka nenge akarumwa ngumbu. Yakafamba sei kuti izouya pachidya? Anga akareba here musikana? Musikana anga akareba hake, asi somunhu anga akagara pacheya. Maybe nyoka yanga yagara yakoira iri pasi pecheya yake. Nokuti payairwiswa nevasikana yaitoratidza kuti nyoka iyi yanga iri so violent zvokuti yaitosumudza musoro uchitomira nomuswe. Saka tinofungidzira kuti somunhu anga akagara pacheya iyo iri pasi, maybe inogona kunge yakangomurosumudza musoro bvamurova apa. Mafungidzira tiri kuita. Saka nyoka yacho yakatorwa here ikaenda kunoongorora kuti ioneke kuti one of the poisonous snakes kuti munhu agari zvema-hours. Ichokwadi ichocho nokuti nyoka ipa yakaurayiwa panapa yakabva yaendwa nayo kuclinic. Yasvika kuclinic yakabva yatakurwa zvakare kuenda kuhospital kuna doctor. Doctor akanoita zvaakaita, zvinonzi akaishamisa mukanwa, akataura kuti nyoka iyi iblack mamba, iri very poisonous zvokuti munhu akarumwa haagone kurarama kwenguva yakati rebei kana pasina immediate treatment. Inditwa Mekadungure. Chiitiko chakaitika zvochokwadi zvakaitika sini ndogara kuri kumagaranheve ndakatoita zvekutozonzwa nemwana anotinwa ndianodzidza panapa parushinga panapa. Tota mama tine friend yedu yatitatsaona kuchikoro uko nekuda kwokuti arumwa nenyoka. Tikati ko zvanga zvatasei zvikanzi tichitobva kwatachitobvawo ndobva tasvika ndobva tagara maclassrooms, asi nyoka haina kuonekwa kuti yafamba sei, yazongorekana yakungofamba. Panguva yanga yakufamba kudaro, panguva yanga yakufamba nyoka iyi ndomwana patanga kubuda blood pachidya. Tikati wo zvikanzi tikati saka manje aitwa zvikanzi atakurwa naMrs. Shiri, ndo vakamutakura vakaenda naye kupi nemotikari yayo kuchipatara pakliniki tazonzwa taenda kupi kuhospital. Ndo manzwira ndakaita nemwana wangu semunhu ndogara pari parefu ndogara hangu kumagaranheve. Ndokwa ndinogara, asi zvinhu zvinongotyisa nokukatyamadza mukati merushinga kuti satambonyatsonzwa zvinhu zvakadai somunhu upenyu hwedu, asi zvakangoshamisa vanhu kuti mwana kungorumwa ndobva atasati ndethe kusvikonofa kuchimhanda. Saka ndo zvatakazongonzwa zvekufa kwake takatozotozvinzwa manheru kumapasti 8 takutodya sadza. Zvakaoma wedui. Kwazivai mhuri yeZimbabwe, indonzi mai Masiyandima, ndiri kuno kurushinga pahigh school. Takabatikana nechiitiko chakaitika pahigh school chemwana weform 6 watakanzwa kuti akarumwa nenyoka. Ndakanzwa nemwana wangu anopindawo pachikoro ipapo. Ndakanzwa kubatikana, ndakasvika pakunamata ndikati Mwari itai kuda kwenyu pane zvaitika izvi. Ndakaanzwa kubatikana kuti nyoka inongokaruka yapinda muchikoro muklasi munenge muine vana nenoise yavanoita. Ndakatowanikwa ndichabuda musodzi nechiitiko ichocho, ndingoti ngazorore hake murugare. Ini hangu sekuona kwangu nekufunga kwangu zvinezvi nechivanhu mukati, nokuti nyoka pane vazhinji, sepachikoro kazhinji panenge pane rusha. Nyoka dzatoona dzatinofungira kuti dzinosvika panzvimbo zvinenge zviri zvinyoka zvidiki diki zvokuti inongonzi iyo yotourayiwa, kwete kusvika pakuti inoruma mwana wechikoro kusvika pakuti anzi afa. Ndakatotaura kuti pachikoro pane noise, vana vechikoro nenoise vanenge vanayo. Nyoka yosvika pano mwana kusvika pakumuruma ofa. Zvakandibata kusvika pakuti ndakanamata kuti Mwari munzwirewo tsitsi mwana. Kwazivai mhuri yeZimbabwe, inonzi Mr. Makiwa, ndini groundsman anoshanda pano apa.
chitiko chakaitika musi when was that musi wechina kuma 3:45 ndikazonzwana wako ndaicheka somewhere apo ndibva ndatonzwana kuti nyoka mazvo vana vakangoungana pa 04 apo pati vano munhu angachita sei angatorwa nyoka yacho mukomana mazvo nguva diki ndobva ndatoona nyoka yacho yatoiswa panapa naika yaiswa panapa ndobva ndikonyoka zvikanzi yatoruma mwana atendiswa anombotora nguva abva atendiswa kuchipatara angoti almost 3 minutes ndobva atendiswa kuchipatara saka we never know kuti yakauya sei pano kana kuti yakaita sei kana kuti yakapinda sei muklasi. Tinoziva kuti nyoka inofarira pane huswa o pane pakanyarara but apa tiri kuona kuti kana vana vanga vakazara haifariri noise saka imimi nekuona kwenyu yanga ichibva kupi apa handingape kuti yanga ichibva kupi kana kuti yanga ichienda kupi nokuti pakachekwa takatocheka takatogadzira before opening naika takatocheka kwese kuseri ikoko iwo hamene kuti kana kuti titi yakabva nokuti pavakazoona waitaurwa achiti pano mumwe mupurisa akaiona here apa kuma something ma half past akada kutoya kuitsika saka inenge yakauya kunoko here saka ndizwa ndio iye akati ndio the same nyoka ita sei yamauraya panapa saka awopi inogona kunge yakabva samwe uko nokuti nyotape imimi semaonera munoita ndimunosishanda pano muchiona payadi munombodhumana nadzo nyoka here kana kuti tinombodhuma. I remember last year takambouraya imwe kutep uko imwe ndakazoiuraya munhengumo muengine room mazvo hadzi vanhu vakawanda usiku kazhinji dzinogona kudhumana asi type yenyoka yacho manje hadziwanzofamba kupi pane vanhu kudai dzinowanzo tinotwaititse paka iyo miri waine is not a brown cobra yakangoita miri inanga yakangofana neruvara rwenhengenywe inotuvara tudiki kumashure uko masvona saka hope kuti kana kuti yakabva uku kana kuti paakaposwa yabva yauya uku hanizoti yakafamba sei papa kuti izosvika uku kana kuti nokuti vana vanga vari kumasports. Ongo muri yeZimbabwe ndofunga nawo mainzwa tataura naSDC che tataura zvakare nevabereki vaise vari kubvuma kuti itsaona inongowanika ende kana mukatarisa maonero andiri kuita kachera musha uno wakachena zvekuti kuti titi nyoka yaifanirwa kunge ichigara apa tinenge tichinyepa. MuleZimbabwe ngiyathemba liyazibonela namhlanje sesihlangane phela eRushinga njengoba ade silithembisile izolo oyemalanga nadluleyo ukuthi phela sizafika lapha eRushinga lapho kulomntwana walunywa khona inyoka wafa. So MuleZimbabwe into esimangalisayo ngokuthi lapho umntwana walunyelwa khona inyoka kuseklasini ama-window ayavaleka utshani bonke bucentiwe olunyelwa slesha so asikwazi MuleZimbabwe. Nature is nature. Siphinde njalo singabantu abamnyama siphinde sithi okunye asonature okunye nje abantu babesebegangile. So MuleZimbabwe indaba ebuhlungu ukuthi umntwana owayefunda lapha wapho mkulunywa in less than 2 hours wayesefile. MuleZimbabwe into enzima. Ngethemba laba abalezikolo headmaster lalaba abahambisa khona abantwana liyabona ukuthi kufanele libe kwazi ukuthi indawo zangikhona zisprayiwe yini lokana kumbe kuthiwa ngama-anti snakes kumbe ngama-anti what ngiyathemba ukuthi liyabe libuzisise sibili labo headmaster benu ukuthi into zenu lapho kufunda khona abantwana benu kusafe yini for abantwana benu. Asikachera kuti pazonzi pakufiritwa kana kuitwa zvimwe zvinhu kunge pamboitika tsaona dzakadai so zvikoro zviri muno muRushinga Mount Darwin area zvakawandisa. Iyi ndo inonzi tsaona ndo inonzi uyezve kana zuva rakwana panotowanika chikonzero chinoita kuti munhu ufe. Zuva racho zvakaoma. Kosi wemuRezimbabwe ini nditwa Sifasidirwai. Munhu akarumwa nenyoka anoitwa Melody Lotions Chiputura. Taidzidza naye form 6 paRushinga High School. Right. Ndochipinda munyaya yezvakaitika musi right. Tikasvika pachikoro makuseni batadzidza. Then pakazorera break bhero rekuti tiende kulunch. Tikaita lunch redu chambodzidzira futi muclassroom kubva musi watikavhura. Then takaenda kulunch tadzoka kubva kulunch takadzoka muclassroom takuenda kumagrounds kumasports. Takachinja masports acha edu inini I was the one akapesera kuvhara door reclassroom takuenda kumasports.
saka tikaenda kumasports tikanoenda masports emapractices. Saka pakuchizodzoka tichipinda muklasi, musikana wekurumwa nenyoka akatanga kudzoka achipinda muklasi, vamwe vasati vapinda, but anga ari nechepamberi. Saka paakapinda muklasi akanopinda desk ranga ari nechekukona kweclassroom, asina kuenda panzvimbo pake paakazorumirwa nenyoka. Anogara desk ranga ari kukona kweclassroom, ndokunga kuine bag rake. Friend yake anotamba naye nitwa 2 minutes yakazochiteera muklasi, bosi anga ari nechepamberi nesu. Basi kunosvika bapinda muklasi vaenda kukona kwanga kwagara shamwari yake. Aenda kukona vakazotora mabhegi avo bvamatora bvaenda nawo pamadheski avo avanogara paakazorumirwa nenyoka. Saka ana kurumirwa pakona. Haana kurumirwa mukona, akazorumirwa muline renumber 3 madheski achibva kudoor paanogara ipapo. Saka achigara ipapo, friend yangu yandotamba nemukomana akasvika futi paagara pamberi padeski. Uyu purity anga akagara mumadziro, musikana wekurumwa anga ari nechepekutanga, mukomana anga akagara pafront. Vanhu vese vachizara muklasi, vanogara kumadheski ekufront kusvika padoor vanga vagara. Ini ndikatozopedzisira kupinda muklasi vandasikonogara kumashure kukona kwanga wakambogara. Saka tinomboita period 5 minutes tikangonzwa vanhu ngoscreama. Saka pakascreama vanhu, ini ndikangobata bhegi ndachamba nepawindow, vanhu vese vachamba nepawindow. Saka tachamba nepamawindow, ndikazochidzoka pawindow ndichitarisa ndichishandisa muklasi, ndopa ndikaona pasi pedheski ranga akagara pepe paine nyoka enge iripo, but iye anga atoburitswa toa panze achitonzi arumwa, akutofambwa naye akutounzwa naye kune admin. Saka tachiona nyoka iye, ndikamboramba ndikamira ndichiona mafambiro aita nyoka mufloor kumadheski ekumadziro kona kwatinogara. Yaifamba ichita zvekuti deski yaita zvekujamba, deski yoenda pasi, yosumuka futi yojamba rimwe deski ichienda pasi, basi kunopinda mukona. Yachipinda mukona ndo pandikatendera bosi ndaiona newindow rekuseri kweclassroom, ndachitenderera ndichiuya kufront reclassroom, ndo pandikasangana neshamwari yangu inge kagara nevasikana vari 2 pafront ichionita musikana yarumwa akutomhanyiswa kuchipatara. Ndo pandikazotsvaga matombo kwakuchipinda muclassroom kwekwe kwakuchitanga kuchiuraya nyoka kusvika yazofa. Wati ndio wakapedzisira kubuda muklasi wabva wavhara dho. Asi dho racho rinovhurika here kuti pane anyway kuti nyoka inogona kupinda? Dho rikavharwa harivhuriki. Chireva kuti nyoka iyi yanga iripo the whole time? The whole time yange isipo, bosi yona marebero anga akaita nyoka yafanira kunge ikatoonekwa nasomeone. Even pakapinda vanhu muklasi yafanira kuoneka, bosi it was almost like 1.7 meters, 1.5 yaitodarika. Bosi pandikaisunza yafa, ndikashandisa chidheski rikatsemuka, chibhoti chedheski tuma 1 seater tocho yaikwana kurembera kudai kusvika kunoku, ndikaibatira munomu ikarembera this side nethis side padheski. Saka marebero enge ikaita yafanira kutooneka nasomeone. Muri yeZimbabwe, ini ndinoitwa Purity Mnedzi, ndiri upper 6 pano paRushinga High School. Pakurumwa kwaMelody Chipotura ndanga ndiripo nekuti yaive best friend yangu tsika nditsike. Saka zvakaitsika musi uyu takati tabva kumasports takapinda muklasi ndobva tangonogara tichitotaura nyaya. Saka nyoka iyi handisi kumboziva kuti yakabva nekupi. Saka yakangoyerekana yave pasi petable yedu ndobva yangomuruma gumbo. Saka paikamuruma gumbo apa ikabva yakuya kudivira ngandiri nini yakuda kutondiruma inini. Saka painge yakuda kundiruma inini vanhu vakabva vadedzera kuti nyoka yomuklasi, iye ndiyo kujamba kwaakaita achibuda panze. Saka kubuda kwaakaita panze ini ndikangosimuka pachiya ndichibva ndamira kumashure, ndobva ndatongoti chizi chitoere chakandwa nevanhu muklasi umu. Pandakazoona yakuda kundirova ndopandakajamba ndichikandidzira foni ndichikanda macheya, ndobva ndokutiza kwandakaita, but nyoka iyi muklasi umu yaitomhanya. Saka pakapinda mpakauya mumwe mukomana ndiye akazoya akairova nyoka iyi, ndozotorwa kukaita foni yangu. Saka ndichibuda panze ndikangobvunza kuti ko shamwari yangu yaenda kupi. Sikanzi Melody atowa mumoto makutendeswa kuclinic. Ndopakaendeswa kuclinic. Panguva iyoyo ndikabva ndatongoteverawo nebhegi rake tichienda kuclinic kwe. Tasvika kuclinic tikatosvika makumbo anga atochena. Takasvika makumbo anga atochena pasi petsoka.
nguva iyoyo tikabva tatongopinda muwadhi yanga ari ndobva ndichitaura naye ndakatomudeedza melody but melody anga asisakwanisa kunyatsotaura aingodaira zvongoti but achingobata pahuro pake achiti pari kurwadza. Saka pasina kana 1 hour munhu anga atoita flat pachizofonerwa vabereki vake kuti vauye. Vabereki vake vakauya but pavakazosvika kuti achikwanisa kutemererwa anga asisatokwanisa kana kutaura. Saka ambulance paikasvika ichizomutakura ichienda kwaanga asisatogona ndopakatakurwa achiendeswa kuchimanda. Achisvika kuchimanda ndokufa kwaakaita. Akafa iri China. Saka musi wakafa uyu akazovigwa iri Saturday. Takaenda kunhamo kwana Melody. Vanhu vazhinji vakanga vasingazvibhelieve kuti Zveshuwa Melody ashaya. Zvoti pavakanzwa kuti vanhu uyai paboard view, vanhu vakaenda vakaona zvangangori Melody. Ndo zvangangori. Melody anga ari munhu mutsvuku. Zvoti uye kunoku kuchikoro kwachona Melody anga ari munhu wekuti aifara nevanhu asingatsamwidzane nevanhu. Even ini friend yake chaichai hatina patinomboti takambokanganisirana naye Melody. Anga ari munhu wekuti aifarira zvekubika kuno taita zvemaclubs. Saka taiva pane club inonzi Culinary. Ndo club yataiva 3-4 vasikana. Saka ndo club yaita paitoti pakasvika mavisitors taingonzi vasikana vedu vai handi tinobikira mavisitors. Ndo club yaaifarira kuno Melody achiri mupenyu. Saka paboard view tikangonotarisa tikangoona sezvangangori angasina kana kumbochinja kana zvekuti munhu anonzi arumwa nenyoka anoita black angasina kana kutombobvira achinja. Vanhu vakanongomuviga iri Saturday yoyo ndokuviga ukaita Melody koko. Iwewo hako semwana wechikoro unoziva kuti kune chivanhu unofungidza kuti yaive nyoka iri here kana kuti chivanhu? Ini nangu semwana wechikoro handingatengeri nyoka iri riwo. Kozi kupinda kwatakaita muclass takangonosvika patebo pedu panga pasina kana nyoka kana kuti chii. Inini semwana wechikoro ndirongoti ndezvechivanhu. Kozi muwira yakaita tinombobvira taiona. Kozi muclass medu kuri kusaidi kwatinogara kumashure kwainge kwakagara vanhu, kumberi kwainge kuine vanhu, isu tainge tiri pakati. Saka muwiro waikaita tinombobvira taita sei taiona. Saka inini hangu semwana wechikoro ndiri kuti chivanhu. Asati arumwa nenyoka hapana here kana hope dzakambokutaurawo zvichingoradzidza kuti ainyumwa kuti something is not correct somewhere? Achibva kuchimanda akangonditi Purity ndine zvandoda kukuudza. Saka akati ndichazokuudza but anonge azoita sei anonge azondudza. But zvemusi uyu takatogara tichitonyora jero taitonyora shona vato aingoti akanyora bva nditarisa face vangoti Purity besi wangu. Saka ina handembonzwisisa kuti kungonditarisa achingoti akanyora ungondicheuka. Saka ina handenzwisisa kuti chii. Uye daily tisati taenda kumasports akangoti inini handisukwanisa kuti ndiende kupi kumasports ngatisare tinyora muno muclass. Ndikatomuti aiwa Melody ngatisate sei ngasasara muno muclass kozi tinogona kuita sei tinogona kurohwa nematichers kanzi apirita kuitike nei madhizi akaita sei akaipa ngatimiri titange taita sei titange tanyora tozoita sei tozoenda kumasports kozi tinosara netime. Vandatakana papeto umwe musikana akati aiwa imimi girlsika handi kumasports then kana maenda kumasports mozodzoka zvenyu matichers kana akuground vangoti aiwa it's okay vataenda kuground kwekwe. Tikangosvika takamhanya 1 round tamhanya 1 round reri iye akabva ati inini ndakudzokera kuchikoro. Adzokera kuchikoro ndopaakasvika ndobva atanga kunyora ari 1 kuno. Saka ni time 4 dzakudonokwana vandatage nditevere besti vangu vaenda kuclass vari vega. Ndopa ndikatevera ndikatosangana naye padoo ndobva muclass ndobva tasvika ndobva tagara patable pepe. Saka baba nakanotombokwana kana 30 minutes kana 15 minutes azinotombokwana tagara patable ipapo tatotarisa kuti patable hapana kana chiripo. Ndopa akabva arumwa nenyoka but iye paakarumwa anozvino ndarumwa nenyoka achizobuda padoo ndopa akaona ropa richierera pagumbo. Ndopa akati ndarumwa nenyoka ndokuzoendeswa kwakaitwa kuchipatara. Makadii muri yeZimbabwe. Zita rangu ndoitwa kuda kwaSheking Rose. Ndine mumwe wadzidza Melody Chiputura. Ndiri form 6 paRushinga High School. Ndichingotaurawo pamarumiro akaitwa. Nezvaakangosiyawo ataura. Patanze taitandara naye asati arumwa. Ndaivawo wani munhu anga akagara naye. Ndaiva pamberi pake. Takaisa table pakati. So tanga tichangobva mumagrounds kumasports.
then ndakabva ndamubvunza kuti ko wazoshaika kumagrounds wangori kupi, zvikanzi handomboshaika, kandashaika gore racho riri kupi chichi. Ndobva tobvunza futi shamwari yake kuti nayo Purity ndinonzi ndashaya gore racho rave raisirwa kupi plus ndavigirwa kupi, nekuti anhu kusiri kushaika kwandiri kutaura. Then patime idzodzo ndobva angoscreama achibva tojamba, saka vamwe vaivawo masaizi vagara masaizi ndovakwanisa kuona kuti pasi petebho pane bozi ndakavharidzirwa netebho andakwanisa kuona. Patime dzaakamhanya achibuda muklasi, shamwari yake yanzi Purity yabva asunda tebho, saka paakasunda tebho ndopandakwanisa kuona kuti pasi pane nyoka yatova yakatokura. Saka patime idzo ndabva ndatongobudawo muklasi andauzoona chichasara chichiitika. Then ndichitobudawo panze pakanga ari abva atoti ndarumwa, anga arumwa pachidya panapa. So ndabva ndatomhanya kune vamwe form teacher vedu Mrs. Shiri, but vaiona zvaitika vakangova kutouyawo kwataiwa, so wabva muendesa kuclinic. Paendeswa paclinic pane tangosvika wedu pairatidza kunge pasina zvaitika hapo, but pane munhu aitova ari serious. Saka arimo kudaro paimirwa ambulance yaibva kuchimanda hospital kuti iwe mutu oredzokere futi naye ikoko. Saka vanhu vabva vatoona kuti ari kutoita serious vaangori naye, ndobva vafonera mama wake vabva vabvunza kuti tokwanisa here kuita zvechibhoyi kuti tikwanise kumubatsira, ndobva vabvumira kuita izvozvo. Tabva tatotanga kumhanya ini shamwari yangu Ndokufa dirwa kuti tikwanise kuwana help yechivanhu yacho. Tabva tanotsvaga vamwe mother vanonzi ndovanoita zvokutemerera. Patime iyo tatombowashaiwa totanga watsvaga futi mumashops, tazovawana vabva tipa mushonga wacho, ndobva vatirairidza mashandisiro avo, ndobva taenda kuclinic. Tasvika kwekwe hatasikwanisa kupinda mawadi mai vabhosi taiva vakomana, maybe anga abviswa hembe ransusiwa, so makazopindawo vamwe mother vataiva navo ndovakwanisa mother. Pawakazobuda vaiti vamubatsira, but vaitanzi tanonoka edu kumubatsira, tazongomubatsirawo zvimwe zvizvi, plus vaiti vatry kumunwisa mushonga, asi mushonga wasanwika bosi iye aiti agarwa negarara pahuro panapa, saka isakwanisa kumedza. Ndichida kubvunza kuti apa makutsvaga munhu wechivanhu zviri kureva kuti manesi anga asingatori action? Manesi aitora action, asi zvavangoonekwa kuti manesi angatora action pakutanga zvanzi angabewa injection, saka pesa apa hapana zvaiitika vachimirira ambulance, saka ndopakazofungawo pfungwa dzechibhoyi dzacho. Ndadzoka zvekare ndichida kutaura zvakazoitika zuva rekunge musi ukavigwa melo mangwana acho makuseni. Tikamuka ini neshamwari yangu totamba namelo, tikangoti rege tiende kuchimanda tiende kwaakavigwa zvinoonake paakaradzikwa sezvanga mangwana acho makuseni. Saka tikasumuka nemututo tikaenda kuchimanda, tikadarikira pamba pavo tasikonosvika muchimanda musende. Saka tasvika muchimanda musenda, vanhu vataisangana navo paingobuda makuhwe ekuti anza nguva rake parakavehukama pavakanotarisa guva rake makuseni rainge rakafukunurwa dhaga. Saka tapedza kutendera tikada rege tichidarika takudzoka KWEKUSHAIKWA, rege tichidarika nepamba pavo tinozvionera meso edu tichizokwanisa kuudza vamwe. Saka tikaita saizvozvo tikadarika nepamba pavo, patasvika pataona sisi vacho tavakumbira kunosvika parinda rake, tavakumbira vakabva vaenda kuna nasekuru vacho nababa vacho pavanotikumbirira patabvumidzwa kuenda parinda rake. Saka tikabva na2 madzisekuru ake nasisi vake madasikonosvika parinda, asi tichisvika parinda zvanga zvoita rinda nezuro wacho aradzikwa zvakange zvasiyana nezvanga zvoita rinda musi iwoyo. Parinda nechesaidi rinori kurinda kwaka kuine sort of like maoko 1 ruoko rwanga rakatora dhaga, varatora dhaga nechepasaidi, then varazotora dhaga nechepamusoro, vakaita kakufukunura, then kusaidi kuno kudivi rinoririnda kwaita sekunge kwashandiswa dish kana kuti hari yakasikonochera dhaga kudewo pasara paine chigomba rimwe dhaga rikadonha mumasaidzi. Ndozvatikazowitinesa patikaenda kunona rinda rake musiwo. Asi ivo vaitotanzi zvaitova chiitiko chaitovanetsa kuti zvingange zvii zvanga zvaitika, paine nyaya dzekuti
vanenge vaida kufamba here but vainge vasati vafamba zvavo. Muri eZimbabwe ndofunga tasvika kumagumo echirongwa chezuva ranhasi. Manzwa vana vechikoro vataura, vanoona nezvechivanzi vataura zvakare, SDC che vataura. Ndonhau iripo muri eZimbabwe inosuwisa, inorwadza zvikuru. Ndofunga patoona ndachinja hembe, ndisina hembe yandandinayo inyaya yekuti ndambonaiwa kana achimhanya nemakamera ndikatoona kuti zvakutoda kuti ndikandika tisheti because hembe yatota mondiregerera kana ijera. Muri eZimbabwe ngetemba kuti zile abakulu besikolo bekhuluma bonke nje abakhangela ngesikolo abaklinayo bakhuluma ukuthi bahamba njani. Uzezwa futhi laba abafundalana nomuyilo ukuthi kwinokwathatha indawo ababonayo ngokweqinisa abantwana besikole into zonke ezenzakala nje ngethemba lebazule muri eZimbabwe. Ndofunga zvezuva ranhasi wakataonana tinotenda chose muri eZimbabwe nenguva yematipa, nguva yekuti tinge tichikurukura nemi tichitika mwanasikana akashayika uyu Zorora Murugare, anonzi Melody, right? Melody Zorora Murugare inzira yedu tese, asi firo ndo yakasiyana. Dai taiziva kuti tichafa sei rimwe remazuva aiwa taigara takagadzira, asi rufu runongouya, rufu runongobata. Muri eZimbabwe ngetemba kuti uzalala ngokuthula uMelody. Ngetemba lapha likhona lani lizwe libambeka, lizwe lithinteka ngendaba leyenzakaleyo. So muri eZimbabwe siyakwazi ukuthi indlela yethu sonke, kodwa ezinye indlela zakhona zilamiva ngokweqiniso. Asi tisati tabva muri eZimbabwe ndoda kuudza chera wangu achiti pandagara panapa hana yangu yarohwa, ndikati iri kurovereko ndikanzi chokuti hana yangu yarohwa. Vaivemusikadzi vanoziva kuti kana wapinda muclassroom zvinenge zvatoma anongavafudza pamwe ticha chauya kwaswinya. Asi kwadzese muri eZimbabwe tokurudzirai kusubscribe paDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kubva kwandiri neshamba ngatisangane muri zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,